Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Inini mukoma ndiri mudzimai ane makore 49 years ekuberekwa, but ndinoda kureururawo izvo zvakaitika pakati pangu naproducer wangu. So mukoma, inini kubva ndichiri musikana wechidiki, izvi zvekuimba izvi, kuimba ndokwainge kuri kwangu, uye ndainge nditori praise and worship leader kubva apo patainge tichiri kumusha. Then ini nemurume wangu takasangana zvekare muchechi, but mukomanashi baba vekwangu ivo vane problem yekuti dzimwe nguva sikarudzi yavo inotomboshaya power, zviya zvekutoshaya power, kuita sekunge munhu anenge achitomboshanyirwa, kuita sekunge vanoshanyirwa nemaspiritual wives. But ndainge ndakatongozviudza kuti ndiye murume uyo wandainge ndakapiwa naMwari, saka ndaifanira kuti ndinge ndichimuremekedza. Saka kubva zvandainge ndakapinda muwanano nemurume wangu, ndainge ndisina kana kumbogara ndakapindwa nepfungwa dzekuti ndichazomuhurirawo nerimwe ramazuva. Inini nababa takabva tazouya kunoko, ende chinondirwadza panyaya yangu ndechekuti ivo baba ndo vakatotanga kuuya kunoku kuJoni, then inini ndikabva ndazovatevera, but ndakazovatevera, this was about 3 years later. Ndakaita 3 years ndisingazivi chinonzi kuita bonde nemunhurume, yet ndainge ndakazvichengetedza, ndakangovimbika kumurume wangu uyo wandakapinda naye musvitsa tsvene. Zvino ndakazoti ndava kuno nekudawo kwekuti ndainge ndava nemukana wekuti ndige ndichiunganidzawo zvimari zvangu zvandainge ndichiwana kumapeace job. Ndainge ndichiti izvi ndo zvimari zvangu zvandinoenda ndichinorekodha music yangu. Apo pandainge ndichiri kumusha, shungu dzekuti ndinge ndichienda kunotsikisa mimanzi yangu ndainge nditori nayo, but shungu dzekuti ndinge ndichienda kunotsikisa mimanzi yangu ndaitova neshungu idzodzo, but dambudziko mari manje, mari ndiyo yairamba kutamba. Zvino ndakati ndava kuno nenhau yekuti mari yainge ichibatika, ndo pandakabva ndazokumbira baba vekwangu, ndikabva ndati ndinokumbirawo kuti munge muchindipawo mvumiro yekuti ndinge ndichiendawo kunotsikisa mumanzi yangu. Aiwa baba vainge vachitondisapota. Taifamba mukoma, takatanga tichatenderera mumastudio awa emuno emuSouth Africa, saka gospel yavo negospel yekumusha zvakatisiyanei, saka tainge tichingotambudzika tichingorekodherwa imwe music yekuti yainge isinganakidzi. Zvino mukoma takazoti tazosangana neumwe murume uyo ainge achiti iyewo ainge achida kuzovhurawo studio yake. Ndikabva ndazongotora manumbers ake, but iye haana kuzokwanisa kuvhura studio iyaya. Akabva ati batai mufana wangu uyu, iye pari zvino anoita izvi zvekuproducer music idzi dzemudancehall. Saka there was a day when me and my husband takazongofunga zvedu ndokubva taronga rwendo rwedu ndokubva tazoenda kumba kwemurume uyu, but iye zvake aiwa mwananisa mudiki kwandiri. So takaenda kuya, ndikabva ndatsikisa mimanzi yangu miviri, masingles angu, tikabva tatanga kumapusha masongs awa paWhatsApp. Ende zvechokwadi munhu wose ainge ongobvunza kuti kondianiko akagadzira beat iri, kondianiko akagadzira beat. Saka ndakabva ndaona kuti uyu ndiye ainge achazotoita producer wangu kusvika ndazokwanisa kuitawo mukurumbira. Mukomanashi zvakazoitika ndezvekudai so manje. Pane pamwe murume paakazoenda kumusha achienda kunogadzirisa mapepa, saka ndakabva ndazosara ndiri ndega kuno kuJoni. Zvino ndakati ndasara ndiri ndega kuno, ndokubva ndangonzwa ndichingobhoyekana. Wainge uri musi weFriday pandakataura naye, ndikabva ndati ko ndinokumbira kuti ndinge ndichuya kuzorekodha at least 1 track mangwana, muriko here? Iye akabva ati hongu ndiriko, munokwanisa kuuya zvenyu, but pane vamwe vakomana vandiri kugadzira navo rhythm, but you can come sistran. Saka ndakabva ndazoenda kuya makuseni kumba, ndakatobva kuzvima 99 ndichitira kuti pamba pake ndinge ndichizokasika kusvika, because iye ainge achigara kune imwe location. Ndakazosvika kumba kwake, I think this was kuma past 10, ndokubva ndatosvika vari busy vachirekodha
redeem. Saka vainge vachida kuti vange vachipedzisa redeem iroro, zuva racho iroro. Mukoma redeem rakatorekodhewa, then ivo vakabva vatondikumbira kuti ndinge ndichitovabheka pane mamwe masongs. Aiwa, tikatoswera paya tichitonakidzwa. Zvino nguva yakati yanguvaira, iye akabva azondibvunza akati, komadha muna nzara here? Ndokubva azonditengera zvimatakeway. Akatoita zvekuorder chimudududu chainge chiine pizza, ndokubva chatouya paya. Saka vamwe vakomana ava vaingoti anenge apedza kurekodha song yake obva atoenda, obva apinda mune imwe song. Saka inini ndini ndainge ndiri wekupedzisira. Mukoma ndainge ndava kufunga zvino ndikati kana ndikasatoregodha nhasi, mangwana kuno handitombokwanise kuti ndinge ndichiuya. Plus murume ainge ongokomplain achingoti music dzenyu idzi hakuna kana kwadziri kumboenda, but muri kutongoburitsa mari. Ndikabva ndatoti regedzai ndigare ndangotsikisa masingles awa maviri, nekuti ndainge ndajoina rimwe group. Saka mugroup umu taita zvekuvhoterana, maartist tichivhoterana. Ndikabva ndatoti panapa regedzai ndinge ndichitongomirirawo nguva, kana nguva yangu yakwana then zvandichaita ndezvekuti ndichangorekodha masongs angu, iye obva azosara achimagadzirisa masongs awa. So mukomana achi takabva tazotanga kurekodha, but by the time yatakatanga kurekodha I think kuti this was somewhere kuma 4:30 zuva rainge ratorereka. Ende vanoziva kugadzirwa kwegospel music zvasiyana nezvedhanzo izvi, kuti pa 10 minutes beat rinenge ratogadzirwa, because munotombotanga matsvaka key yesong yacho then mozochitanga manje kugadzira beat. Saka takambotanga tariyesa then beat ndokubva azotanga kurigadzira. By the time paakazoti beat ainge atori master arigadzira so that ndikwanise kuzoisa mavoice, it was somewhere kuma 6 ikoko kunze kwainge kwatosviba. Then akabva azoti kwandiri, ini mother ndava kutonzwa nzara ini, how about ndikaenda ndikanotenga chisevo then mobva mazongobika chisadza. Ndikabva ndati hapana kana dambudziko. Ndokubva aenda paya, akabva aenda ndokubva azonotenga chivhorosi. Izvo zvemangoma zvakabva zvazotomboiswa pasite, because ndakatombotanga ndabika sadza. Ndakabva ndazobika sadza riya tikazotanga kudya, ndokubva tazodzokera zvedu pamusic. This was somewhere kuzvi 8 iye manje akabva ati kotadi tangorara tangogadzira mabhiti chete, then mangwana makuseni mobva mazomukira mobva mazotanga kuisa mavocal recording. Apa murume ndainge ndatomunyepera ndikatomudza kuti ndainge ndatodzoka zvangu kumba. Takabva tatanga kugadzira mabhiti aya. Apa kwainge kuchitonhora sei? Mukoma kwakatonhora sekunge kwainge kwatotumwa kuti kunge kuchitonhora musi wacho iwoyo. Akabva azondipa gumbeze, but ndaingobvunda. Akabva ati motogara pamubhedha apa. Munoziva the moment yakangonditi munogara zvenyu pamubhedha apa, ndichisimuka iyewo akabva asimuka. Saka akati achinosimuka kudai ndokubva azamura kudai, sezvo ainge ari munhu ainge agara kwenguva refu angori pakombiyuta paya achingobika mabhiti. Mukoma hameno kuti chii chakaitika, because akati achizamura kudaro ndokubva ndazoona kuti guvhu rake rose iri ndikangoti dumbu rose rainge raenda panze. Ndokubva ndatoona mavhudzi aya mukoma hameno zvazvakangondiita. So ndikabva ndatotarisa ndikaona kuti pasikarudzi pake apa painge pakatodhinda pachitorakidza kuti shato yainge iri muka, yairakidza kuti yainge iri hombe. Ndakazosara kunogara pamubhedha pake, but still mukoma pfungwa dzangu dzainge dzongomhanya ndozvibvunza mibvunzo. Ndainge ndongozvibvunza mibvunzo yakasiyana like kuti kana izvezvi kana nguva dzekuti tinge tichirara kana dzakwana, saka tichazvifambisa sei? Ndicharara pamubhedha pake apa pamubhedha paanorara nemudzimai wake, ndicharara pasi iye orara pamubhedha. Chichi chaitika? Ndikati hameno. Akazoti apedza kugadzira mabhiti akati achingonosevha, ainge asati asevha zvake ma mp3, ainge angosevha project Magetsi. Ndokubva atika apa iniwo ndainge ndisina kumbopindwawo nepfungwa dzekuti ndinge tichichajisa foni yake, ndo yatakazotoshandisa setorch, but yainge isina moto. Mukoma takazongosara tiri murima kudai, tikati magetsi achadzoka. 2 hours dziya dzatinorova dziya dzeload shedding dzinoita kunge pfupi, but panguva iyoyo 2 hours idzi dzakaita kunge gore rose, because takatanga tichataura nyaya kudzamara nyaya dzazopera. Apa ndainge ndakangogara nekagumbeze, munoona tumadog blanket chando zvino chainge chondiita sei mumakumbo umu.
akabva ati motoya zvenyu mobva marara zvenyu pamubhedha nhai mother. Ndikabva ndati iwe unoona zvichiita here kuti tingarara tose pamubhedha paunorara nemudzimai wako? Iye akabva ati no, imimi chiuyai henyu munge muchirara kunoku then inini ndobva ndanorara kumakumbo. Ndikabva ndati paribo. Takatanga takaisa pilo pakati, but iye mukoma iye zvaakazoita manje ndezvekuti akabva azorara zvino gumbo rake ainge akarisa pamusoro pepilo, then maoko ake awa ndakatonzwa kuti ainge aisa maoko ake pamusoro pemakumbo angu. Mind you, this was the first time ndichiita zvinhu zvakadai nemurume aseri kwangu. Ndakati ndichingononzwa tsoka dzangu dzava kutsika dzichigoma chipfuva chake, hana yangu mukoma yainge yorova apa ndainge ndodedera sei. Iyewo akabva atongonyumwa kuti munhu uyu anenge atodyira kudhara. Mukoma munhu akabva azongondibata kudai achitokwidza nemakumbo angu ndokubva atokaramata akabva auya pamusoro pangu. Ndipo paya patakabva tazosika bonde. Ende chinondirwadza ndechekuti even though ndainge nditori pafamily planning, but nanhasi uno zvinogara zvichingondinetsa kuti mwana uyu nhumbu iyi yandakazobvisa, because nhumbu iyi ndakazoibvisa yava mu1.5 month ndopandakaona kuti nhumbu yainge yakatobata, but ndainge ndisingazivi manje kuti nhumbu iyi yainge iri yemurume wangu kana kuti nhumbu iyi yainge iri yaproducer uyo wandakarara naye, because ipapo even though takangosika bonde redu usiku ihwohwo ka1, but I suspect kuti maybe yainge iri yake because hatina kana kumbogara tashandisa dziviriro. After that mukoma mushure mekunge taita bonde usiku hwose, then mangwana acho makuseni ndokubva tazomukira zvedu ndokubva tatanga kuenderera mberi nekugadzira music ye. Ndakazongobvapo ndichingoregreta ndichifila very guilty and dirty about the things zvandainge ndaita, zvinhu zvekuti zvakatongoitikawo pasina kana tarisiro, uye ndinotongoda kutongoti Mwari vange vachindiregerera nekuti mimba iyo yandakabvisa whether ndeye murume wangu kana kuti yainge iri yaproducer iyeye, but still nhumbu iyi yandakabvisa chisikwa ichi chainge chaiswa mandiri chainge chatendedzwawo kuti chinge chichirarama mandiri chainge chisiri changu, chainge chiri chisikwa chaMwari, but nekuda kwechipfambiwo changu chandakaita ndakabva ndazoona kuti zvainge zvakakodzera kuti ndinge ndichiuraya chisikwa chaMwari. Iyiwo ndo confession yanguwo mukoma. Pari zvino hangu izvi zvechipfambi, aiwa handiswere ndichiita zvechipfambi, ndakatongodonawo ipapo ndikabva ndahurira murume wangu. Ameno kuti chakandipinda chaicho chainge chimbori chii at that time. This is my own confession mukoma. Hey, vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, hanzi naproducer wangu takazosvika pakusika bonde inini naproducer wangu. Hey, ngatitaurei navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma Nash, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini I know for a fact kuti sekuru vangu vane zvinhu zvavo, but zvinhu zvavo izvi ndikangoti ndini ndega ndakakwanisa kuzviona, uye ndini ndega pahama dzangu dzose ndinoziva kuti zvinhu izvi zvinogara pai. Saka sekuru ava ihanzvadzi yaamai vangu. Pane pamwe mukoma pandakambonogara navo ivo sekuru vangu. This was soon after ndapedza kunyora O level yangu. Saka ivo sekuru vakabva vazoti kwandiri vainge vachida kuti ndinge ndichiuya kuzogara navo muHarare. Ndini uyo ndikabva ndazokwira ndichiuya muHarare, but mukoma bhazi rakati richifamba kudai ndo pandakabva ndazombobatwa nehope kwatinobva kumaruzevha kure neguta guru reHarare. So bhazi rakati rorohwa mukoma, pakasvika nguva yekuti vanhu vose vainge votanga kutsumwaira. Neniwo ndakabva ndazotanga kutsumwaira paya, but ndakati ndichingonotsumwaira chakandishamisa ndechekuti ndakabva ndazotanga kurota hope, uye ndakarota hope ndichirota ivo sekuru vangu ava. Sekuru ndakatovarota vainge vakamira pagate vachiita sekunge vainge vakandimirira, but vaiva netumwe tuvanhu twainge twakawanda. Tuvanhu utu twairakidza kuti itwo twainge turi zvikwambo zvavo, because tumwe twacho twainge turi tudhara then netumwe tuchembere. Mukoma
tuvanhu utu twaitorakidza kuti twainge tuchitocelebrata tuchifarira inini setumwe twainge twakaita tuchemberi twaitorakidza kuti inini twainge twatondipiwa kuti inini ndinge ndichizoita murume wato twunhu utwu uye ndakati ndichinovhunduka kudai because ndakanzwa kuti panapa ratovadzikirira iri randibata then ndakati ndichinovhunduka kudai and lucky enough umwe mudhara ainge agere pedo neni ndiye akandiona kuti ndainge ndabatwa nedzikirira saka mudhara uyu mukoma ainge atoriwo muprofita ndokubva andibvunza kuti ko wanga uchirotei ndikabva ndamuudza kuti ndanga ndichirota sekuru vangu ende vanga vaine zvimwe zvivanhu zvavanga vainazvo zvinorakidza kuti zviri kufarira kuti inini ndiri kuya kuzogarapo pamba apa pamba pasekuru vangu then mudhara uya akabva ati alright chimira ndinge ndichikuitira munamato takazoti bhazi raita recess muprofita uyu mukoma akabva azoenda ndokubva azonochera mvura but akatoita mvura iyi yekuchera mutoilet because painge paine mamwe mamai avo ainge achitotengesa mvura takavakumbira mvura ndokubva varamba muprofita uyo ndokubva azoenda ndokubva anochera mvura mutoilet ndokubva azoya nemvura iyaya akabva andipa akabva anditi nhonga nhombo nhatu mukoma ipapo panzvimbo ipapo ndopatakabva tazongonhongerana nhombo dzedu nhatu akabva akanda nhombo dziye muchigubhu chiya ndokubva andipa akabva ati ndikuda kuti patinosvika handiti kana kuri kunzi kana ivo sekuru vako kana vakakumirira ndinoda kuti chigubhu ichi unge uchingochibata but wobva wazochihwandisa zama kuti ivo sekuru vako vasachiona chigubhu ichi uye pauchanoratidzwa imba iyo yaunonzi iyi ndo yauchange uchizogara ndikuda kuti unge uchizotora chigubhu ichi then wobva wazotora mvura iyi wobva wazotanga kuzvigeza chiso chako wozvigeza maoko ako muhapwa nepasi petsoka vakabva vazonditi unozopedzisira nekugeza sikarudzi yako takati chinosvikapo pamba pavo vakabva vandiudza ivo kuti vainge vachangobvawo mukudzinga mukomana wavo uyo aivashandira mugarden but later on ndakazotoudzwawo neumwe garden boy ainge achishandira muvakidzani wavo kuti garden boy wavo ivo sekuru ainge akarohwa nezvinhu ndokubva azonofira kumusha kwavo saka ndakabva ndaziva kuti nyaya yainge iripo ivo sekuru vainge vatonditora kuti ndinge ndichizoshandiswa nezvinhu zvavo murumu umu mandakarakidzwa kuti ndo mandaifanira kuti ndinge ndichizogaramo ndakamirira maresults angu mainge muine hembe idzo dzainge dziri dzemufi but at that time ndainge ndisati ndaziva kuti idzi dzainge dziri hembe dzemufi but with time ndo pandakazotozvizivawo kuti idzi dzainge dziri hembe dzagarden boy uya wekurohwa nezvinhu zvasekuru vangu mukoma ndakati ndapedza kuzvigeza nemunamato uya ndokubva ndazoenda zvangu kumain house apa ndainge ndambogamuchirwa nemufaro but this time around ndakabva ndaona kuti ivo gogo vainge vatochinja face yavo vava kutorakidza kuti vainge vava kusatomboda nezvangu pamba pavo mukoma ndakazongopakurirwa sadza mukaplate munoona tumasosa tuya ndo mandakazopakurirwa sadza rainge riri shomanana ndakabva ndati regedzai ndinge ndichienda kunodyira hangu sadza rangu kuboys guy ivo gogo vakabva vati ini handina chikafu changu chinobuda panze usiku ndokubva ndanzi ndinge ndichigara pasi ndinge ndichidya ndakangonhonga kuda misova mishanu then sadza riya ndokubva ratopera ndakabva ndati maita basa yenyu gogo ndokubva varamba zvavo vakanyarara ndakabva ndazoenda zvangu kuboys guy kuya ndokubva ndazonorara mukoma nashe hapana kana kumbopera mazuva 4 ivo sekuru ava vakabva vazouya manje nesuitcase ravo but chakangoita chimonaki chidiki diki vakabva vanditi muzukuru ndikuda kuti unge uchibata bhegi iri ndikati muri kuda kuti ndiribate kuti zvaita sei vakanditi bata mani bhegi iri mukoma vakandimanikidza kuti ndinge ndichibata bhegi iroro ndakati ndabata bhegi iri mukoma ndokubva vazongorisiyamo murumu imomo saka zvinhu zvekutoti ndega ndakatoona kutoti ya madzibaba vaya vainge vachiziva zvokwadi kuti ivo sekuru vangu vane zvinhu zvavo usiku hwacho ihwohwo handina kana kurara mukoma ndaitovaona ivo sekuru vaitouya vobva vamira padhoo vobva vatanga kudana zvinhu zvavo zvaitanga kubuda 1 zvakaita line kudai then ivo sekuru vobva vazozvivhurira dhoo zvobva zvabuda zvichimhanya mukoma nashe ndakati ndichinotevera kudai ndokubva ndazoona kuti
sekuru vangu vainge vatenga nguruve ende nguruve iyi vainge vakatongoiisa paloni. Zvinhu zviya ndokubva zvatanga kudya nguruve iya ichiri mhenyu. Mukoma ndakatonzwa nguruve iyi ichiita masounds aya ekurakidza kuti iri kurwadziwa because yainge ichisvetewa ropa nazvo zvinhu izvi iyo ichiri kurarama. Zvakati zvapedza kudaro ndokubva zvazouya zvichimhanya zvakananga zvekare kuya kukaboiskai kwandainge ndiri. Mukoma Nashi, zvose izvi zvandakaona hameno kuti chii chakangondipa zvivindi because ndakabva ndamuka pambedha pangu paya ndokubva ndatora bhegi riya ndikabva ndarikanda panze. Pana acho makuseni ivo gogo ndo vakazouya vakabva vanditi vainge vawana umwe mushandi saka vainge vachida kuti ndinge ndichidzokera kumusha. Just like that Mukoma ndo madzingirwo andakatoitwa pamba pasekuru vangu. Vakabva vandipa mari but ndakangoti ndichingonopinda mubhazi muya mari imwe yavainge vandipa extra vachinditi mari iyi ndaifanira kuti ndinge ndichizonoipa mama. Ndakangonzwa rimwe voice rakangonditi rasa mari iyoyo. Ndakarwadziwa Mukoma because mari iyi yavakandipa yainge iri $350. Vakanditi mari iyi unosvika uchipa mama wovaudza kuti kana maresults ako akabuda akanaka mari iyi ndo yauchazoshandisa kuti unge uchizotsvaka zvokuita. Ndakangonzwa voice rakanditi rasa mari iyoyo. Ndakafamba muroad mose ndisina kana chandainge ndichikwanisa kutenga because ndainge ndisina kana cent. Mari yandakangoshandisa ndiyoyo yekubhadhara ticket, then the rest of the money ndikabva ndangoirasa zvangu nepawindow. Mukoma ndo spiritual encounter wo iyi yandakasangana nayo pari zvino zvangu ndiri kurarama ndiri muno munyika yevatorwa. Hey vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna Mukoma vedu. Zvakangoma hazvo vedu we ko uyo akazononga 300 and something chii chakazoitika kwaari naimi. Dzimwe mari idzi dzekungoti ukangona mari inenge yaraswa iwo vototi laki rangu ndimwari. Izvo uri kutonhonga mari inenge yatoudzwa umwe munhu kuti rasa mari iyoyo nekuti imari yekurombwa. Zvimwe kuda mari iyi dai Mukoma vedu vakasvika nayo kumusha maybe vangadai vakazotofa, pamwe ndo yaizototenga kana mbudzi parufu rwavo. Zvakangoma hazvo vedu we. Please ngatitaurei navo mucomment section Mukoma vedu ava zvinotyisa. Hansekuru vangu vane chimwe chimonaki chinogara zvikwambo zvavo ko iko kuzonzi bata bhegi iwe bata bhegi zvakangoma hazvo vedu we. Tell me what you think in the comment section.